Boy Fresh on the track. Apostle pane like patumeta ma videos tichiona ma videos wachizona response yavanhu vanoita zvakasiyana siyana but ndakaona sekuti vanoda kuziya more kuti Apostle vakambotanga rini zvekurapa izvi ende inini ndine question yangu panyaya iyoyo ndokunzwa muchitaura nyaya dzemhondoro nedzamwari ndada kubvunza kuti zvinofambidzana sei kandi maybe ndazobvunza muquestion yakawani but izvozvo kandibvunza mabonipino nekuti like makatanga rini izvozvo history yo yakakosha because tine vanhu vakawanda zvinoita kuti ndiri apostle ndiri prophetess ndiri prophet nhingi ndakatanga rini ndiri pastor nhingi soda kunzwa background zvenyu kuti imi makatanga urini. Okay, inini ndakatanga kare ndine 17 years but kutozotanga ikoko ndine 17 years kuti ndakuita basa iri zvinhu zvakanga zvangototanga ndichoreka mwana kadiki handiti ndaikwanisa kungotonamatira munhu anokurwara otopona ndaisazvawo chii chiri kuitika handiti apa until ndapa 17 years pekuti vemweya chaizvo ndio because ndaigona kurwara handiti ndarwara kudaro zvairamba kurapika like kumadoctors handiti kunguti hatisi kuona kana problem waita zvese hapana problem handiti saka kuzofambawo kwaita maparents angu neni ndokubva vazoudzwa nevanoona kuti aiwa pane mwana wenyu pane chipo chihombe handiti chinoda kuita basa racho handiti ane chipo mwana uyu chekusunungura nyika nenyika handiti mwana wenyu ane chipo handitika ane dare renyika kwete tumatare twetuzenzayiwa dare renyika chaizvo rekuti even vamwe vakuru venyika vanenge vachitosvika pamatare ake saka zvinhu zvokuti ndakambenge ndichiita ndakangonangana nekuchichi handiti right ndichinamatira vanhu saizvozvo kusvika futi ndaigona kuti ndichiita basa racho waizoona kuti paya unotaura nendimi handiti but wataura nendimi waizoona kuti voice rakutaura pandiri handiti rato voice kana kuti rechirume chaizvo handiti rine power riri kutaura kuzosvika ndazoudziwa manje nevamwe vanhu vemweya kuti no imimi pamuri mune matare enyika handiti zvemune matare enyika ari pamuri minemo nemhondoro handitika dzitori pamuri handiti dzedzinza renyu mhondoro ini ndine mhondoro dzemvura inini ndinokwanisa chaizvo weather report handitika kudhila nayo zvakatosimba handiti zvofanana nekuti chaizvo kana ndine matara angu nevanhu ndikatoona kutoti mvura iri kuuya handitika ndinokwanisa kukumbirira kumhondoro dzemvura dziri pandiri ndokukumbira kuti tokumbirawo imbomisai mvura handiti makabatana nanyadenga musika vanhu taikumbira mvura imbomira zvikedze makareba handiti ende zveshuwa inomira mvura totopedza tichingopedza inogona kutitanga kutonaya kana even patinoenda kugomo nekumadziva nevanhu kana kune wedha iyo yekuti kuda kutonaya ndikatongokumbirira chete mvura inobva yatomira kunaya then tichipedza zvedu zvokutinge tichiita zvese mvura inobva yatanga zvayo kuita sei kunaya even zvecyclone zvezvezvo cyclone Fred ye handiti takakumbira kunyange yakanga yamboda kutouya zvazvasha tikakumbira kumhondoro dzemvura kuti aiwa kwete mukati menyika yedu hatisi kuda mafloods handiti nekuti mafloods ainge ataurwa futi gore rechitanga patsananguro dzegore tikakumbira tikati aiwa kwete vanhu vakatoremaka zvoparadzwa here nemafloods iwaya handiti but ndakaona hangu kuti kune vamwe vaita nguva rokufarira kuti dai mafloods auya hamanoti waita dai auya aita sei
handiti nokuti mafloods kana achiuya anogona kuparadza upenyu hwevanhu, anogona kuparadza misha yakawanda, handiti zvipfuyo zvakawanda, upenyu hwevanhu hwakawanda. Saka ndaichamisika kuti vanhu vari kutobvunza kuti iri kupi, vamwe vaitoti iri kupi Fred, iri kupi, but takazvikumbirira kuti imiswe handiti cyclone iyoyo. Saka ndinotenda even vanhu vane mhondoro dzemvura vanogona kutoti vakazoona this video vanogona kutaura kuti vari kutaura chokwadi zvavari kutaura, and I believe kuti varipo vemhondoro dzemvura vakatokumbirira kuti cyclone Fred iyo imire handiti. Saka ndomaitiro ndakabvira kudhara hatisi vane zuro isusu pachipo, ndosaka namuchonoti kubata kwangu handisi munhu anobata achivhundukira kana kuvhundudzira vanhu kana kungoti kirikiri pese pese, no, chipo chakadzika kare. Saka chadzikama zvokuti unenge uchitongoudzwa chete handiti kuti munhu zvakadai handiti munhu uyu ane dare rakati, ita so ada kunzwai, zvatopera usina kumbovhundudzira munhu. Ndogona kutopedza dare remunhu tichitoseka ndichitomuudza, munhu anozongoona nematestimony handiti pazviri. Saka chipo chakatanga kare ndine 17 years. Saka nawo tatokura kati ama 40 something tatokura, zvipo zviripo tichibata basa tabata handiti kwete zvekutamba. Ndahanzwa imwe muchitaura nyaya yekuti mune chipo chiri pamuri mune zvimwe zvekuti munogona kumisa mvura, ndati maybe mune zimabingane kuzati ndezvipi chaizvo izvo zvamunogona kuita. Zimbabwe muno mukati tine matambudziko akasiyana-siyana, vamwe vane matambudziko avo havanawo, imi munatsobata zvipi? Tine vanhu vanopenga, vanorasika njere, tine vanhu vane zvirwere zvakasiyana-siyana, imi zvamunonyatsorapa zvamunonyatsorati no izvi zvimunogona ndezvipi? Alright, anti munoziva kuti zvinoitika pachipo unoenda uchitanga nezvimwe nekukura handiti mubasa racho, nekuti iwewo futi ukugonera sei chipo chako handiti ka. Saka unoramba uchiwedzerwa masimba ekuramba uchizoti munhu akauya nerimwe dambudziko tomboti inini kwekutanga ndaiziva kuti kuhealing handiti kuhealing ndokwakanga kuri kwangu, hakuna chirwere chaisvomira nyange munhu aunzwa skeleton handiti munhu iye aitopona handiti, nokuti inini kana ndichirapa vanhu handiti ka ndinotoda futi medical report, ndo zvandinoita because handichatiri kuda kuti munhu iye apone. Saka handizoiti zvezvo kuti aiwa ramba uri panapa, ndinotomuti wakaenda here kwadokta, wakaenda here kuclinic kana kuhospital, then munhu akanditi kana pane vamwe kuti anogona kutokuti ndanga ndichingofamba ndichingonzi kuroyiwa, ndinobva ndamutoti no handiti dai kwanga kuri kuroyiwa kwega handiti ingadai wakatopona, tiri kubatsirwa kwaita sei kwawaitwa. Saka ndoda kuti uende kuchipatara handiti munhu anozoenda kuya ndakatotorwa kana kuti x-ray kana ndakatorwa scan ndakanzi ndine chinhu chakadai chigrowth zvakadai handiti akutotanga kurapwawo uku nemadoctors. Isusu kuno kubvisa kamhepo nekurapa, yes ndine munamato inotorapa zvirwere zvakasiyana-siyana handiti, but iwewe tomboti waroyiwa handiti muroyi zvaakuroya handiti ka chinotoya chine damage chinhu ichocho cheuroyi ichocho handiti. Saka that damage inoitika panyama yako mukati inside ndo yetinenge taakuda kuti imwe inoya iri damage yekutobhloko turobva tisafambe zvakanaka, zvaakuda kuti madoctors kana manesi handiti ka wachikwanisa kuti tibatsirane handiti. Ndosaka ino vanhu vangu vachipona handiti mungona, because ndinototi enda kuchipatara, enda kwadokta handiti tobatsirana zvakadaro, because pane mhepo indikadzinga mhepo dokta akwanisa, pane zvimwe zvinogona kuvharwa nemhepo kuti dokta chinokuti kana kuti scan kana kuti x-ray zvotadza kubuda, but ndikakugezesa nemunamato yangu kuti dzokera handiti kwadokta kuya unozona mumwe kuti zvakabuda kuti kana ndine maronda handiti mudumbu ndine maronda
muchesti ndine maronda ari muchibereko andinokona but paanga achibhoenda pamapane mhepo yanga yasasi yakavhara. Yes, saka ndo kwandakatanga nako nemadhimoni. Handiti zvezvokuti munhu ane dhimoni rinenge kana vamwe waro vanongoda kuzviwanza vaya handiti aiwa unotopa buda chete handiti right. Saka chipo chakazoenda chichikura nekuchigonera kwandaiita handiti kuti kana wanzienda kugomoka enda unofasite ibva watoenda handiti ukanzienda kumaninga itoenda zvokuti hanzi kunotyisa kunoti hatiwo ndo warenga wakuti enda handiti saka unotoenda unoita zvaunenge watumwa kuti uiite imomo ukanzi fasta handiti pinda paupload pinda handiti saka ndo zvinozopa kuti chipo chirambe chichiita sei chichikura uchiwedzerwa mamwe masimba handitika right. Saka kubva ipapo ndakazonoti right ndairapa ndaiuchika madhimoni mukati mevanhu right. Nekuzofamba kwenguva chinamata ndakaona ndapiwa futi handitika matare evanhu vanenge vachitambudzwa nezvikwambo maspiritual husband wife vanhu vaya vanenge vachitambudzwa nemweya yengozi handiti ndobva ndapiwa futi dare iroro handiti right. Ndiri kuona vanhu vari kusunungurwa zvakanyanya padare ripi padare irore right. Ndobva ndakurutsirwazve futi zvakare nyaya yemabasa chaiyo nokuti kunyangwe munhu ari kuti inini ndatambudzika munhu wamwari mabasa haasi kubatika chichi handiti ndinokwanisa kumuitira munhu munamato basa achiriwanawo achitanga kutoshanda zvinotozoshamisa vanhu handiti right. Taenda chidaro chipo uchichigonera saizvozvo chimwe chinhu chinoita kuti vanhu zvipo zvavo zvisakura upombwe handiti chipo kana uchibata basa iri basa ramwari ukangoita upombwe chete unosara wakushandisa experience chipo chaoneka kudhara ndozvomunozoona vanhu vachinorombera misoro yemagora manje handiti nekuti anenge aona kuti hapasisina chaachikuona chipo chaenda nekuda kwemabasa akaipa handiti saka chipo chinooneka munhu osara akushandisa experience dzedze dzanga anadzo kana kuda kukopera zvaakaonako handiti saka ndozvinozopa kuti vanhu vazoende vakunorombera misoro yemagora kuti achione kushanda basa achiramba chiramba. Saka nekuenda chipo ndichingochigonera imwe field yandakapiwa ndekumisa misha kunyange imba yanga yakupanara sei handiti ndakaona kuti chipo ichocho ndakatochiburudzirwa chokuti imba iyo ndinokwanisa kuimisa vanhu vachidzoka pakuwirirana pakukumbirana ruregerero handiti kana kuri kuti that separation yenge yakonzereswa nemweya yakaipa nokuti pane imwe separation yekuti even kana mweya unogona kunoti this was a wrong marriage from the beginning saka haitoiti handiti saka you have to separate because ma-wrong marriages atoriko handiti anotungamirirwa nemweya yakaipa handiti munhu ufunga ndawana murume kana ndawana mukadzi izvi that person is just devil sent to destroy you, to destroy your destiny handiti saka unozozviona maapamwe chete hapana chamuri kuklika handiti hapana chamuri kuwirirana kana one kachienda kadai machienda kadai handiti saka izvozvo zvinongoti aiwa ma-wrong marriages ariko separatai handiti mamwe aya ane maabuse akanyanya ekuti kana kuti murume anohura zvimwe zviya anorova mukadzi haachimiti mukadzi tongoti aiwa kumagagarei handiti siyanai asi zviya zvokuti vanhu vari kuseparetwa nemweya yakaipa izvo ndinomisa zvichidzokera panzvimbo handitika mweya munhu akauya ndine mukomana wangu apostol inini mweya wakatotora kuti ndiye and ndinotokugadzira munhu iye achitokuroora chichibvisa mweya yakaipa inenge ichida kubhuloka but kana mweya wakati no ndotokudza kuti idze no handiti siyana nemunhu handiti wako ari kuuya saka ndo imwe gift imwe ningirikini yandakaona yandakaburutsirwa futi iyoyo naMwari mukati muupenyu hwangu nevadzimu vangu handitombowasiyi vadzimu vangu zvinovanda zvimwe zvezvezvo handiti right. Imwe zvimwe zvandakazoona nenyaya yezvandaiudzwa kumashure kuti inini chipo chenyu mune
tsvimbo yedare renyika handitika chipo ichocho ndakaona kuti chipo ichocho chakaburutswa mandiri nokuti ndinobatsira vanhu vekumahigh offices handiti ende vachiyambuka handitika mune zvavanenge vachida zvese vachiyambuka handiti saka ndo mamiriro akaita chipo changu hachisi chipo chekuti ndotoona hangu vamwe vanenge vachitotuka ndinoseka kuti aregai waite batimhosva ndakazoona umwe akunditsvaga handiti zvakasimba simba munhu waMwari ndakaposta chimwe nechimwe ndakangoti aiwa it is well handiti because handina chandakakuita handikuzivi munemushandisa maghost account saka handina ndinongoti Mwari wainawo vasiri kuziva vari kufunga kuti maybe tiri musame field handiti yanatora mari united wakauya nezuro isusu zvipo zvatakaberekwa nazvo handiti ndosaka ndisinganyari kutaura kwandakabva handiti kusvika pandiri nhasi nekuzotaurirwa kuti imimika you are an apostle but mune dare renyika handiti rechivanhu rigere pamuri rekuti munosanwa kurishandisa handiti handibati mushonga vanhu vanofunga tikati chivanhu vanobva umhanya kumushonga handibati mushonga handiti but ndine zvandinoita handiti zviine chinamato mukati handitika I think mushonga wangu chete ibute nehupfu handiti ndozvitoshandisa pakukumbirira chivanhu chinenge chiri pamunhu handiti izvozvo ndo zvandinoshandisa not zvimwe zvese nezvimwe zveminamato zvandinopiwa mapowders angu echirungu chaiwo chaiwo andinopiwa handitika saka ndo zvandinoita izvozvo saka vanhu vanenge vachida kuti iwewo ina handifanani nemamwe maministers of God handiti ekuti anobuda pamberi pevanhu achiti izvo zvemudzimu izvo mweya yetsvina asi mangwana anenge ari panapa handiti achitonditaura kuti aposto ine ndine jira reredzo ndine ndiro yemuti ndotozoti aiwa izvo madii manozorodza kumvura because imi makatora kasaidhi rekuchechi because maona kuti isusu nenyaya yekuti inini vadzimu vangu handiti matateguru angu vanonzi vainamata handiti but vaita chivanhu asi vaita sei vainamata kuzoti kuna Mwari kuna Musikavanhu handiti saka inini ndinonamata Mwari handiti ndine zvandinogona kutora kuti aya machira ndiye ndinofanira kunge ndichishandisa pachinamato handiti reso isusu tinoita kuti munhu anenge akugadzirwa chin'anga ndiye anofanira kunge ane jira rereso handiti ndiye anofanira kunge ane ndiro yemuti nenhekwe handiti yefoja nekuti akugadzirwa zvinhu zvechin'anga iwewo uri kunamata handiti une machirawo handitika anoenderanawo nechinamato saka you find kuti vanenge vachinyeba saka ini ndakazoti ina handidi kunyeba nekuti Mwari wakati ndo masikiro andakakuita iwewe handiti une dare rechivanhu riri pauri asi unonamata futi Mwari handiti inini DJ Sparks izvozvi makagara ndokwanisa kuprofita nengerozi Mwari handiti zokuti ngasvika pandotukudza kuti dambudziko renyu rakamera zvakadai muchiti yes handiti but ndinogona kuti ndikaenda nemi kana kuti kugomo handiti mogona kutoona ndakutotaura zvematare chaizvozvo handiti echivanhu zvekuti muti pana sekurongwa kutaura pamuri mapusu handiti ndakutokuudzai kuti zvakati ende manje inini vanotaura manje pandiri handiti wedzinza rangu vanogona kuti zvataurwa pachiprofita kana pane zvimwe zvinhu zvinenge zvatosara ndivo vanozotsvaira zvese zvinezvosara kuti pakati pakatiita so handiti saka handinyari kutaura chipo changu ndo chipo changu chandakapiwa naMwari handina kuchirombera ndakasikwa ndiri mudumbu ramai vangu nechipo ichocho saka ndakatoona kuti ndikada kuchitiza kana ndikada kudika hapana zvinenchita nhamo ndeyangu nokuti handisi kuraramira vanhu handiti ndokurarama upenyu hwangu inini handitika saka ndikada kutiza ndichida kuti chichi hazvina zvinobatsira handiti yes saka ndo mamiriro
akaita chipo changu iwayo. Alright. Aiwa. Muri Zimbabwe ndofunga munhu yazobva apostle vakutsanangura ndofunga munhu asombozva ndichitaurisa baka chingaenda kuno munhu yazosiya apostle wachinyatotsanangura. Apostle ndofunga questions anga ndakanyora pasamanisi yandinayo panapa akawanda but because of time tichingokata zvinhu zvacho. So now ndida kubvunza ndida kuti maybe any advice yamunopa vanhu vanobatsira ingave ndeipi? Okay. Right. Pavanhu vanobatsirwa pane basa DJ Sparks. Pane basa. Vanhu vanofunga kuti kana angouya pana apostle akutosarenda upenyu hwake panapa. Handiti iye haachakwanisi kuti kana aenda 1 ari kunonamata, 2 ari kunoteedza kana kuti zvaaudzwa mudare. Handiti pa1-on-1 handitika kuti kana anzi unosanawo kuti uchikanda huku pasi, handiti kana kuti makuseniseni kana kuti kumazaro odoka, handiti manheru haachazviiti. Angangoti apostle minamato yangu yapera arikuda kudzoka futi. Uyezve vamwe vanhu havarumuki mumabasa avo akaipa. Ndo zvimwe zvinobhuroka deliverance dzevanhu. Handiti wabatsirwa iwewe wasunungurwa, but iwewe wazorumuka here, wabva here mumabasa ako, mumabad habits. Handiti wanga uchipomba, wanga uchichiva, wanga uchituka, wanga uchinyeya, wanga uchikungovenga godo. Wabva here pazvinhu izvozvo zvekungogodoka, kungovenga munhu asina chaakutadzirawo usingazivi. Imhosva huru. Kuno vamwe vanhu vatori nenhamo neshamhu dzavakarohwa nadzo naMwari kana nemidzimu yevanhu. Wakangotuka munhu kana kuFacebook uri kungotuka munhu. Woraiti munhu iyeye kana abuda akapfeka zvausingadi kana kuti abuda ari kuita zvinhu zvausingadi, komenti yako uri kuiisirei? Wadi ungosiya. Handiti pfuura uende kune mamwe maplatform. Handiti akawanda ingopfuura kuti ingotaurawo nemuromo kuti uyu anopinda uchitovhura kukuzotukirira munhu kana kuti papeji yake. Tinozoona izvozvo kutukirira munhu, kuisa zipeji rekutuka munhu papeji yake. Ipeji yemwana womumwe munhuwo ari kutoshandawo mushandiro wake waari kuita sei waari kuita. Iwe hazvisi kuenzanana newe, pfuura. Handiti ungoenda. Kune vanhu vari kurohwa neshamhu DJ Sparks vasiri kuziya. Nhama haipera ngauchonge dzisina kukwana kunge akanganwa kuziva kuti munhu waakatuka uya kupeji yake midzimu yake yakurova neshamhu, Mwari wake waanonamata wakurova neshamhu. Munhu anokanganwa izvozvo. Saka ini ndokuda kukurudzira kuti munhu kana ndakubatsira pano, enda unoteedza zvandinoenda ndakuudza. Handiti wozvinamatirawo, worumuka mumabasa akaipa. Handiti ndo chinhu chandinoda kukurudzira kuvanhu vanenge vachiuya zvavo ndichivabatsira kana kuti vari kufamba kune dzimwe nzvimbo. Handiti ngavadzidze vanhu kuti paari kubatsirwa, handiti achiendawo kumba ngave munhuwo anozvinamatira, ngave munhu anoteedza. Kana wagamuchira zvinhu zvawatsamwirwa kunzi ita, pota uchiita izvozvo. Handiti nekurumuka mumabasa akaipa. Alright. Aiwa, muri Zimbabwe ndofunga manzwa ngachitaura naApostle Monalita kuti vachitshaya kutsanangura. Ndo ndakachida kugumira panapa but ndaita one more question ndinayo. Iyi question yangu inini ndinayo muda kunzwisisa kwangu ini. Asi I know kuti pane 1 2 3 4 5 vanhu vainosenchi second question. Question yandinayo Apostle kuti ndanzwa muchitaura nyaya yevadzimu venyu, makataura nyaya yemhondoro, makataura nyaya yaMwari. But ndida kuzonzwa kuti ko Jesu anopinda papi ava baba? Munoti kuti munozvitora sei nyaya dzaJesu, dzaJesus Christ? Munozvitora sei kana muchimbe munhu ada kubatsirwa? Zvobva simba ndotsewo nyaya dzaJesus Christ takudzidzwawo newei yamunotora nayo, nemaverengero amunoitawo shoko, nemanzwisisiro amunoitawo nyaya dzemudzimu, nemanzwisisiro amunoita nyaya dzaJesu, nemanzwisisiro amunoita nyaya dzaMwari. Right. Hapana chinombokanganisa pakunamata
nepakunge uchikudza midzimu yako. Handiti ka? Right. Nyaya iripo ndeyekudai, iwewe kana uchinamata chinhu chetinoti unosanwa kunge uchiramba, handiti mazviri. Kune mhepo dziriko dzetinokurudzira kuti ngadzitange dzazorodzwa dzemukati memadzinza, handiti mune wakaponda, mune wakaromba, mune waiita mabasa eupfambi, handiti mune waiitawo mabasa mamwe akaipa, kunyima, kuroya, handiti mukati memadzinza. Ndo zvetinenge tichiti mhepo idzodzo dzinosanwa kuzorodzwa, handiti ka? Right, dzazorodzwa midzimu ngaisare yakachena isina mhepo dziri kukanganisa, handiti ka? Right. Wadaro iwewe nepakunamata wasarudza kuti uri kuda kunamata, uri munhu unenge waratidza kuti iwe uri kuratidza kuti ndakaberekwa, handiti hauna kudonha mudenga, wakatoberekwa, handiti zvawakaberekwa ndo kunobva iwo matateguru ani eduku yakwe kusvika pana baba wako pana mai wako, handiti saka unenge uchikudza midzimu yako, handiti kungoziva kuti inini munoona zvimapatipati zvimwe zvazvinoitwa kana mumachechi umu, handiti nyaya iripo ndeyekuti maministers of God aya havadi kuudza vanhu chokwadi, vanowanda, handiti ka? Mapatipati anoitwa aya munhu anenge achitaurira midzimu yake kumba, handiti kuti ndoda kumbokupembedzai gore rapakati kana kuti gore rakunopera, handiti ndoda kumbokupembedzai kana gore richitanga, ndoda kumbokupembedzai mutitungamirire chichi, handiti vanhu vachadya vachifara. Imimi kana makuchechuku munhu anongoti tanga tiine pati yapasta wedu, tanga tiine pati yapapa, handiti tanga tiine pati yaprofetesi wedu, asi iye kumba anenge atopedza matarangi, handiti muri kuzvona, ozoenda hake uchiti inini panapa dai ndandisiri kukuudzai, handiti mukanditarisa even zvandiri ndikabuda kunzoko munotongototi aiwa masana